Varume kwakamboita nzara kumusha kwedu. Kwakamboita nzara. Guys. Kumusha kwedu kwakamboita nzara. Unozva munguva yenzara iyoyo taitofara tiri vana vadiki bhozi ndo pataitamba. Vanhu vaizochingidzira mvura patsime rimwe raicherwa mvura so. Migomo yaigona kuita 20-30 yakaita muline so. Totanga kutamba bhora tichikandana yainzi Rotoni Bakery, tichitemana nebhora tichidzvainga tichitemana nebhora yainzi Bakery. Isusu tiri vana taitofarira zhara tisingazivi vanhu vari kutambura. Munozva zhara ikumusha kwedu so ng'ombe dzekwedu isusu dzadzaonda dzailavhu pasina chinomera. I think kana singakanganise dzaiti kana dzoda kukuma dzaitotanga dzazembera pamuti kuti dzigoti ende dzikadodero dzaitatarika dzichiwa. Ng'ombe dzakafa vakomana. Nyama yacho yaiti ikabikwa vanhu vaidla mufiria yainzi mufiria. Yaisingadambuka yaitita mukaserekeni kudai itasingochafura munhu nayo. Ende akaruma munhu anotsenga gwakaoma kurunyama gwacho gwakaoma kusingadambuki nyangwe kakubika from 6 am to uyu kwakusingaibvi. Manaka kukura ubva munjodzi.